Nasi ndiri kuno kuEpworth. KuEpworth manje zvandoda kuita ndoda kuti timbopa zvinhu zvisati zvakambopiwa muno muZimbabwe. Izvo zvisati zvakambopiwa. Nasi toda kudistributa nyama yeChristmas kuvanhu vemuEpworth anini. Tine pork, bhuti rakazara nenyama yepork, nguruve yese aniti kubva kumakumbo kusvika kumusoro tinawo bhuti madiri. So toda ngoblessa my families mukati momo. So listen, if you are new, kindly subscribe and follow our Facebook page rakanzi Saint TV. Aiwa ndichida kuti a big shout out kumukwasha wangu ari pamushini, your boy Beats aniti kana baba Chiedza. Right, hande munozonera. Uncle Saint, the legendary Madvi, First Clan people. Chikeo. Natsombera ichaizvo pamwe andori mukwasha chaiye. Makadii. Tirina pakadiwo pana Christmas box. Yadhakwa. Chii chakadhakwa chaicho. Mari muri kuidi? Aiyo, chii chamuri kuda nemari ndogona kukuitirai? Aiwa, zveChristmas zvekunaiwa neniwo kwandogara. Tati zveChristmas. Chikafu moda chikafu chakadi. Tongotitsvaga nyama ye4 US. Toriska. Nyama inotengeswa kupi? Nyama. Imofarira yakadi? Ndofarira chicken. Alright, kweni? Chicken. Chicken tainyanyira. Muona kuti tainyanyira? Poko. Uyai apa, vari kuda poko, uyai apa. Kova mwari kuda poko ndewapi? Imati chicken? Vari uko. Alright. Poko ya andei kushopu. Vanhu vanondifollow, munhu anondifollowa munongo ende munogocha mudai. Semunhu anondifollowa mudai. Ndari kuchenda imhandi muri tu. Driver! Mirai papo! Makatakura vabereki! Na ningi wakuenda Christmas box yako nekutakura kwauri kuita vabereki. Mira atikupe na conduct. Andi nekutakura kwamuri kuita vabereki muadrive zvakanaka paChristmas. Iri bo. Handikambokushaira chandokuitira paChristmas. Ndimadhamu here kana? Motogara mezi. Manje zvandoda kuitira zvonda muchigara mezi. Zvangofanana. Hane zvawakaita izvo. Excellent. Madam, tambira zvakanaka. Umbirai zvakanaka. Akawagona wangu. Excellent. Excellent. Ndemakorokoto. Christmas box. Nekuti mati munogona kuida ndokupai mahari. Uyai ameguru.
tivadana kupeya tinotenda takumera here chibaki moda kutodyara no problem maiguru muri sei ene munobikira vana Christmas box yenyu chokwadi Christmas box yenyu mono handiti wagonera peshe wawangoona anenge tinotenda tinogamuchisa zvakanaka zvukudiya aise no problem no problem sekuru makasimba tiri nani kwakadi kumba tototi Christmas box ya mirai ndikupei nini Christmas box regai ndichikupei nini Christmas box ndai munobikirwa kumba handiti era pakataka pakadaro vakumana inini hamusati mambondionawo asema basi Christmas box aiwa Christmas box serious muri sei bosema mix esa scan mama vari kumba yapana uzosvitsa mama handiti wati hanzi Christmas box zvinoita handiti good am I good Christmas box ndokumbira kukupaiwo Christmas box yenyama musatya zvenyu musatya chitoomberai nekuti muri kutya munobika nditi majamani handi munobikirwa here padeni majamani mima mopedza matozitengesa inoitwa sei nai jamani serious ndakumhoresai mukanipa attitude mukanzi musandimhoresei nane eribo muri sei muri right beta kwakadi kumba handiti beta right ndozvakanaka ava ndisitozovapa ndova ndandatomirira kuti ndivape nyama but attitude ndoda kukudzidzisa inonzi attitude baba chero munhu wamusingazive chingofarirai munhu wese farirai munhu wese hazvina kana kuipa chidzidzo chandada kuti vanhu vadzidze vana babavo ndichimira takanga tatomirira ivo asi takazama kuda kutaura navo vakatiignowa vakatonzi namai vavanga vainavo musataure navo avo tichinzwa saka takaona kuti rega tibve tasiyana navo tichibva ipapo takabva taenda takazopedzisira kupa pakanga pane vanhu vakawanda ndofunga muri kuona kuti takanga tisisina kubatidza kamera takanga tongotora hedu mumakumbo tichidaro nekuda kwekuti vanhu vakanga varipo vamwe vakanga varequesta kuti tisatore mavhidhiyo so hatina kutora hedu mavhidhiyo asi chakakosha ndechekuti takagona kunge tiri tinopedza basa iri zvakanaka chida kutenda vatete chipo avo vari kunze vakawanikwa vari vanotumira
nyama iyi pamwe chete nekutipa mari yekuti tinge tinotendera kudhistribhuta fuel tinge tinotendera kudhistribhuta. Dai Mwari wekudenga vakuitirai zvakanaka, vakuropafadzai, vawedzera apa makatapudza. Tichida kungokurudzira mhuri yeZimbabwe kuti ngatiratidzai nerudo nguva dzose, tisamirire Christmas chete asi tinge tinoratidzana rudo nguva dzose, kunge tinopawo kushare zvatinazvo pamwe chete nevasina. Umwe anobva ati manje vasina ndinovawana sei, zvinowanikwa sei? Aiwa, zvireve kuti asina ndo vari munzira chete, asi kunyangwe nekwatinenge tiri ikoko, kungosheya nevatigere navo, kungosheya nehama dzedu, kuitira kuti Mwari aramba achingotiitira zvakanaka. Thank you very much kune vese vanosapota Saint TV, vese vakasapota Saint TV 2023. Tinoti Mwari wekudenga vakuropafadzei, ngatipfuurire mberi nekuramba tichingosapota basa richienda mberi. Kuna vaTETE CHIPO ndinoti God bless you from Uncle Saint TV crew for now, tichiti it's much love and God bless. Vanhu vazhinji vanogara kushamisika kuti sei motikari yedu ichisvika kunzvimbo dzose munyika yeZimbabwe, mativi mana ose enyika yeZimbabwe. Aiwa, secret yedu iri pasuspension yatinogadzirirwa navasaura vedu veFit and Go vanowanikwa panamba 48 Kaguvi Street muguta reHarare. Aiwa, ava ndo nyanzvi pabasa iri. Chaunongoita kusvika panamba 48, ivo chavanoita vanobva watanga nekucheka motikari nekuona kuti ndezvipi zvakafa, maspace wobva wamaona ipapo zvakare, nekuti idzi ndidzo shasha.